Hello and thank you for tuning in. This is Sly Media TV and I'm your host Elizabeth Nyagwe, and this is your favorite show, the Practical Christianity Conversation, where we bring in pastors, apostles, archbishops, as well as church leaders, so as to have a face-to-face interaction with them, so as to get to the root of the causes and the problems that are affecting the churches of today. So today in this program we've decided to bring in an apostle, a prophet called Prophet Madungwe. Is here to share with us some of the things zvakaita kudenga kwavanga vari few months ago. So prophet, muri pano nhasi kuti mutiudze kuti topic yatinayo nhasi iri kupisa yekuti God escorted prophet. Zvii zvanyatsoitika kudenga. Zvii zvakanyatsoitika kudenga kuti mimi muzi makaenda kudenga here kana kuti zvii zvakaitika? Alright, let me explain. This is the Prophet T. Madungwe, the currently heavily army commander, and that post nicharamanage hold until to the last day of the judgment day, nichimudu the heavily army commander. So let me clarify kuti God escorted the prophet. Trumbo za makureva kuti because these are the heavenly terms, zvasiyana nema earthly terms enyu, and azvina kuitika kudenga. Because my heavens akawanda. We have this current heaven, then we have another heaven. Saka first was what which heaven futi yaunenge wainda, but Prophet Madungwe can enter heaven any day, every day to get in heaven. I'm the currently heaven army commander, so every day ndo fakubuka in my office of the heaven army commander, which is in heaven, in third heaven. So every day I make sure that when we heaven, but also welcome back, you cannot back from heaven, you cannot God's visit, you cannot this. I am my official visits. But in every day, like the morning I was in heaven, in the heavenly ticket, spiritual battles, army yangu, every day dino visit heaven, every day dino namwari, because tinema meetings kupama updates kuti zviri kufamba sei ndi director todaita maoza kata. Saka every day I see God, I go to heaven, but my officials ndo mira like papa ndinenge ndo fakuzinda kudenga this month, the month of September, is official for the people. So God escorted the prophet. I am graced ndiri munhu ane nyasha ndakakwanisa kuti escorted by the prophet. But let me explain kuti taienda kupi nekupi kwaitwa escorted the prophet. So it was 30 days a special period yekuti ndina mwari ndichi escort wa zvangu zvese zvandaita, but ndicha explain two major escort atakaitwa na mwari. So for 30 days my many programs andaita ndaito escorted by God. Even ndichinda to a prayer, I was being escorted by God. Ndaisanda ndega ku pray, just a prayer kuti I want to pray. Noenda duna matrama request even God was accompanying me. Tatoenda talking to each other. Although kanosama so sometimes you cannot see that. So zvinonzina nadanyu ndakaona ma angels ndakaona zvakati, but vanga varipo havana kuzviona. Nditika so even on earth mwari vaenda escort panoita ma prayers yangu, but my prayers in almost every day. Chinja ndotanga ndomuka makusei ndoenda prayer room kana kuti kuma secret places editonamata. So God escorted me almost every day pandaita prayer, praying with the prophet. Because when escorted masvika azvaira kuti mariva wamira, God was also joining the prophet, praying together. So it was a wonderful time for the 30 days. So I want to clarify two my escort, my major ones. Atola to anwazive mamwe zvawo, we are not going to release the information because it is not authorized to release the information. So tine one yekutanga the special heavily army yatakakwanisa kunoona na mwari, I was escorted to see that. But itakubata kuti we do not have tinema planets akawanda. So this department arigari into this earth or into this heaven yamunoona. So you know the book of Revelation, I saw new earth, I saw new heaven. So tine this earth tinema zvakare earth yakagadzirwa ndakamboiona, tinema new heaven futi iripo zvakare. So tinema another planet inogara the angelics. Then the second escort yanga iri the lake of fire. So njangotsanangura dzese dziri two. So my planets akawandisa, my earth pane two. Pane the old earth ndo yatugara, so skune the new earth. Anditika inonzi na Revelation ndakaona denga idzva rauya nenyika idzva yauya, denga rikave rapfuura. So that earth yakatobuildwa yakatopera, that new heaven yakatobuildwa yakapera. So isusu takakwanisa kuenda to another planet.
so vanhu vegeography vanozoti kune maplanets akati vari kurasika havasinozoziva zviri kufamba sei handitika havazonzwisisa kune zvakati zvana Jupiter zvananaiwa kuna zvinhu zvakadaro vari kupa names asiwo havasi kuzvinzwisisa zviri kufamba sei handitika so takaenda to that planet inochengeterwa maspecial heavenly army angelics handitika haone kune munhu haone kune anything handitika anenge ari closed that planet iri sealed hapana chinobuda hapana chinopinda only the own of heaven and the Christ and God ndiwo vanokwanisa kupinda ine the heavenly army ndakaitirwa nyasha ndikanoona anonzi ma-advanced heavenly army angelics forces ekuti aiwa they are very special zvandakaona I was trembling and everything ndaitoita frightened because I saw zvekuti even chiro neni ndakatya as the heavenly army commander ndakamboona zvinhu zvakawanda in heaven ka but this time zvandakaona it was too much and it was serious zvaityisa. Alright, ma angelics ane ma types handitika pane malesser one tichikwira then pana anozonzi ma-creatures ma-seraphims nema-cherubims mungaverenga the book of Ezekiel chapter 2 akaonekwa naEzekiel iyayo anogara muold heaven yatinoti the blue sky after the blue sky ndo manogara ane ma-wings ese ane ma-wings akati one day ane maziso kwese but haana ma-wings akati one day but andakazoratidzwa iye anofall under the heavenly army yayo macherubims nemachi ndakazoona ari pamberi peiyayo handitika ari very advanced and they are very violent zvokuti uchipinda aiwa they can attack you but these special angelics dziri kuzoshandiswa kuparadza the earth so dzakatodesignwa kudhara dzikatogadzirwa dzakatopera so earth yangomirira destruction tangomirira the day because ma-angelics ari kuzoita that basa avapo now so ndo ndakakwanisa kuvisita and kana usiri kuheavenly army haubvumidzwi ini ndaisingatombobvumidzwi but ndakaratidzwa kuti nepataakusvika taakuda kuparadza nyika yava padhuze so ndo achashandiswa ma-angelics acho to gather to destroy because this earth hapana chiri kufanira kusara and this heaven yamuri kuona the old heaven hapana chinofanira kusara saka those angelics handitika they are well built handitika ndo ari kuzoita carry out that mission so they are very violent even tichipinda there was a lot of chaos because as the new person they didn't know me so there was a lot of chaos and until God spoke to them then there was peace then we chatted tichitaura updates kuti tava papi nekuparidza so since 2016 I was preaching to Zimbabwe only but now I must preach to the whole world starting next year because ndapedza 7 years dzandandiri assigned to preach to Zimbabwe only but now ndakuchenda to the world that's why ma-automatic advanced entry akachazomatsanangura kuti zviri kufamba sei zvazonekupi so these creatures they are very violent ane ma-wings akawanda kudarika andaisimboona ma-wings acho angonopfura 20 pa one angelic 20 ma-wings iri one handitika then ane ma-eyes kwese then ane maoko akawandisa many hands many legs zvokuti ukachiona unochati chinurudzwa because zvachiri it is well amene zvachakagadzirwa chinhu chinotyisa zvokuti ukachiona kanyazana kuti this angelic inotyisa anosimboona they are very beautiful but these ones they are not beautiful because the beautiful yakatorwa nema-features akawandisa padziri zvokuti but ma-creatures ekuti kana ma-angelics ekuti akadesignwa in a way yekuti haabvumidzi kubuda muthat planet pachazongoitwa released akutoita go for attacking the earth and the heaven so that they can destroy it vobva vapedza so ndokwandakaitwa escorted by God so tikaona ma-creatures acho tikaona ma-angelics acho tikaona kuti zvese zvava into place saka now tangomirira zuva nenguva hatikwanisi kuzotaura kuti the hour anoziva the hour it's God but as the heavenly army we are ready to carry out the strike so that because the sin rate are very high as it was in the days of Noah yekuti vanhu vaimwa people drinking and everything vachitowana gay because paimona ma-angelic panosvika panonzi vakatosvika pakanzi tipei vatumwa vavo tirarira navo nevarume because varume vairara nevarume ndo zviri kuitika nhasi saka takuti we are now very close panguva yatiri zvinhu zvinochimirira zvakanaka imi Mr. Prophet munokwanisa kutaurira Mwari kuti vana varegererei saarmy commander munokwanisa kuti taurirawo naMwari kuti onai tavakuda kusvika ku distraction vana varegerere vamunokwanisa kusvika alright I cannot plead for that or appeal for that because it is in the Bible zvokuti Jesus Christ must come for the second coming saka hazvikwanisi kuti ndiapile chandikwanisa kungoapila ndechekuti vamunofanira kusave them ndo zvandikwanisa kuapila but at the destruction I cannot appeal for that because zvirimu into the Bible that's even all those new heavens ma special department heavenly army akati wa created because
the earth must because Mara wakwanisa kuchinja cannot repent from his word, so everything chava into place. We are now ready as the heavenly army. The department rechaita that ravapo, so I was escorted to that planet by God himself and Christ himself. So we went together, tikamaona, tikaviwa, tikaona zvatikaona, tikaona tikapasisa kuti now they are ready. Apasina chichadiwa to be added under the that department. Zvava ready tangumira the day and the hour. So vandai atende ukabhoza zvandakaona it was too much. Chero nendakachikabhoza ndakamboona zvangu angelics, but zvandakazoona this time it was too much. There was a certain time when I said, God, why have you brought me here? Because zvazvakuitika sevanataura, they are very violent. Those creatures, they are very violent. Zvokuti mine musingatinzwa nani. Saka pari kuzoparadza earth haana kana mesi, haana kana chidha, so pakagadzirwa that special department asi ekuti you can negotiate kana kuti ane mesi, haana kana chinhu chinonzi mesi, andidika iyo they are designed just to destroy, andidika saka even nesu there was chaos because they always wanted to attack. Saka pachazotiwa released hakuna kana chinonzi mesi kana kuti pachazonzi chimbovaregera chimboti aiwa hakungodiestroya zvese, vane vachisara vane vachikandwa mulake of fire. Ndakakwanisa kuriona, so then I was escorted to the lake of fire. Nditika beneti imomo muma special departments, then ma wings tikamboita ma testings atakaita tisatenda to the lake of fire because muchasonzisa kuti ndikuzama kuti kudita pana katora like it was like my eyes ari like eyes yakaita concrete kuti iri very solid yakasimba yekuti unotsona kuti then it was tested because ani ma wings ese achitwa bounce and bounce achitestwa kuti zvinhu zvatatora zvakasimba here, then ndobva zvaonekwa kuti it is almost like more than a concrete. Ndozati vanhu concrete yekuti ni chinhu chakasimba chekuti something like a solid zvakakatwa into the pieces, and then we were escorted from that planet ndobva tabuda muma planet that creatures achazo destroy the earth. Then we went to the lake of fire, so we went with those like not ma concrete here but hands ma concrete and something chiri solid, and takachitesta kuona kuti chinhu ichi achi break chero even ukachita siku ukachikanda pasi ukachidi. Do you know the angelic ikaswing at the wing yaya nditika ndo yaishandiswa ikaswing nditika then oitwa road nditika apana chaikwanisa kubreak nditika even panoswing ama angelics yayo paita a lot of earthquake nditika in that planet wanza uso kushika kuti no this is too much. That I am not earthquake yapana, that was great earthquake ndo iganyisa kuti yeah it was earthquake. I vibration ema angelic inotorwa, that vibration inotorwa pano swing at the angelic wings nditika so ndo inotorwa ndiyo vayeto applied to earth because mari vanenge vasiri kufara nezvine zvichitika, so zvese zvichitika even lighting zvese zvinoshandiswa maangelic vibration ndo inoshandiswa. So takatesta but taona kuti manhu aya these stones they cannot break, ndo vataenda. But chakandishamisa ndechekuti taakusvika to the lake of fire, we took those stones aya nditika they very solid nditika but akatanga kunonzi kumeuta nditika achimeuta kusvika pasara pasisina kana anything. But isusu takaenda ikoko God Christ nemamwe angelics we takapiwa something chinonzi my heavenly courts nditika chanoitwa coated with so that you cannot feel the heat nditika. But these zvatakatora izvo nditika zvese they melted before tisati tapinda into the lake of fire kuti tione zvirimo nditika before we end nditika zvazvameuta tisati tasvika tichiri almost tisati tatosvika we were far away nditika. So kune moto usingaiti gehena rine moto but rine moto mushoma because gehena futi richaparadzwa nditika because vanhu vari kufara kuenda kuparadise nekugehena ma-waiting places nditika vari kufamba zvakanaka vaenda kuparadise mu3rd heaven, vari kufamba zvakasanaka vanoenda kuhell iri the lower parts. Doesn't mean Jesus Christ died and went to the lower parts of the earth. Pasi after the sea level ndo pane the hell. Saka pachaparadzwa earth yandikutora this old earth ichangoparadzwa ne the hell nditika but kune moto mushoma just to torment the people, not kuti une moto. But the lake of fire guys ma stones atati now akameuta before we reach. Takazosvika tisisina ameuta. But what was the reason for those stones? Mwari vaidandodza kuti moto uri ukauiti. Saka dai vanhu vatende ukabvunza zvamunoti kune moto iwe uri very serious. Zvandakaona this time chero nini there was certain time when I want to run ndikati Mwari why are you taking me to this fire yekuti even these stones they melt tisati tasvika ndika. But ndanzi no you must see so that you must go and report to them. So zvaiti John the Revelator aita akaona aifenda achiona the vision. That was zvaiitika ipazvoti sometimes ndaitrambula sometimes ndaifenda ndichimutswa ndichienda kusvika ndapedza ma-escort
tango aya major ones andakaona the lake of fire and those the evil army the special department ndobva tapinda mu lake of fire amuna chirimo amuna kana tree amuna kana anything it's just fire but that fire manje yakavakwa nemastructures ari well built wekuti moto andiri kamozati zwane chidhina chikatsva anditika hiti inotanga kubuda nepachidhina nditika pakavakwa anonzi mastructures aripo akakomberedza the lake of fire but moto uri kubuda ndikuti patakasvika mastones edu akatanga kumeuta not nemoto wekuti uri kupisa kuti uri kuda kunzi udirect kubuda kunzi but moto uri kungolika nemastructures acho akazi kuti moto uri kulika kungolika anditika but ndo waikwanisa kumeuta zvinhu zvatati nazvo zviri very solid anditika zvokuti even concrete yake haisviki pakusima but zvaimeuta tisati tasvika but tazochisvika ikoko wazvozchipinda aiwa moto wacho uri serious apa taingira zvokuti it was like leaking fire yataifesana but wazochipinda zvokuti chero munhu pakaipa saka profit zvamati zvinhu zvakaipa saka tada kutora nyaya advanced automatic ndokwandada kutoya muzobata mota yangu ngozamo mutauro ndinoona kuenda saka titaurire kuti pane dzimwe nzira here dzatingakwanise kubhadhara nadzo kana kuti dzatingakwanise kupinda nadzo kudenga because makasiya makotaura automatic yevedent pane dzava 3 ko zvino dziripo sevandataura kuti ndakaparidzira Zimbabwe since 2016 kusvika pandasvika dzava 7 years ukaverenga since 2016 kusvika patasvika tava ne almost 7 years now ndapedza kuudza Zimbabwe kuti Jesus Christ is about to come. I am now going to the world. Takuda kuvhura even mabranches mamwe so far tinere Zimbabwe we are not going to open mamwe ese tichavhurana nabulawo anenge ari maembassy edu not a branch redu anditika church yedu is not a church only, it's more than a church, it's a heavenly army department anditika saka kunana bulawo wayo vanamutari iko zvino taakutadza process yedu takuda kuisa maembassies edu anorepresenta yeHarare branch remuHarare tinaro since 2016 richioperator which is the heavenly army base anditika inonzi heavenly army base not a church. Inoita a church but it's not a church because I'm the heavenly army commander, it's a base. Vanhu vari muchechi medu vese vari muheavenly army anditika vese saka tinoscreen even masunday service edu tinoita vanoda kuuya unouya kuchechi kwedu mutown ndo matinoitira but we go through the screening because haungosviki because this is the heavenly army base anditika ichurch zvayo but it's more than a church so then you can ndokwatichavhura this is more than a church, it's a church and heavenly army base saka atidi masecrets edu anolika saka unoya paWhatsApp wobvunza then bokuita verification kuti are you worth to be among us anditika tombokuverifya futi haungoti kana kuti kati nhasi watosvika kwakutodaiwazve tombokuita inonzi verification tichiona your motive and everything because this is the law of the heavenly army, that's how we operate anditika so unotanga wopinda but tinombotanga tambokuvheta tine zvatinoda iso zvatinoona tozokupa address yedu unoya paWhatsApp wobvunza tokupa utodza chiuya kusande but it's not all that tough iko zvino but pamberi apo zvichazotoome iko zvino zvichiri nani but pamberi apo tinoita kutoita 2 maservices yembondera inenge iri yaipa yega nditika yemaloyalty zedu inenge iri pai but iko zvino tichirimbosanganisa but taakutogadzira anytime from now dzine dzava 2 yechurch ndo ine yembombera then yespecial heavenly army department yedu yemasoja edu inenge yafuti paipe saka tichatakuda kuzvipatsanura iko zvino so that screening yedu kana waqualify kunikuku wakuchipinda ikukuku yembombera yese ndo yevanhu vanyuwani yeevangelism saka very soon zvinenge zvadisaka but for the now tichikuru run under the heavenly army ticket saka unopinda unoipa WhatsApp wobvunza namba dzangu ndichasiya pekupesira wobvunza ubva wauya kuchecha nditika saka nyama automatic advance entry yakamira yakadai tine 3 dziripo saka ndataura kuti takaona the branch heavenly army rava ready saka Jesu apedyo nokuuya saka panonzi kusvika word raparidzwa kwenyika dzese vana Iran vana China avazivi vana India vana Indians anditika vanoisa chidhori akutonamata nditi idol worshiping avatombozoti kuna Jesu Kristu vana India vanani saka now my task ndokwatakuenda saka that task tichitanga 2015 takaita mapreparations ndindakaita nditika kuti tizosvika tizodza nyika yeZimbabwe ndindakafinance nditika Prophet Madungwe financed kuti tisvike kuti muzoziva kuti kuna Prophet Madungwe ndindakafinance nemabusinesses angu
anditi kanobva ndafinansa but asvika patakudza kuti Jesu Kristu akuya pedyo nokuya for the second coming Zimbabwe, but now takuenda to the world. Saka mabranches tichavhura UK, Canada, America, Australia, anditi ndokwa tichavhura. South Africa we are still in talks with God kuti tiunzwe kuti tichavhura here, but muZimbabwe tinaro reharare richaramba rakaopena. Saka now we are going to the world anditi saka tichinda to the world we need my resources. So zvakati vana veIsrael, let me quote Joshua chapter 6 verse 25 anditi Rabi chifeva anga ari chifeva anditi akahaidha vana veIsrael vakazospaya muJericho anditi kuti vakwanise kutora Jericho anditi kuCanaan to the destiny anditi saka vahaidha kudaro Rabi anonzi akapiwa special place among Israelites, the anointed one, because akangobatsira kuhaidha vanhu vakazospaya kuti vatore the Canaan, the promised land anditi iye nemhuri yake nechi vakapiwa anonzi automatic advanced heavily entry. Saka Rabi akaenda kudenga chiri chifeva ndika saka tikuti whether wakatadza kana wakadi, but tine program iripo yekuti we want to go to the world andika lese munhu ari ku UK otibatsira kuti tipinde mu UK andika anopiwa automatic advanced entry because ndiye kumberi achiri mupenyu. Saka tine 3 pane inonzi grace automatic heavily entry andika kozomwe inonzi automatic heavily entry andika kozomwe inonzi advanced automatic heavily entry. Automatic heavily entry inopiwa afa andika sezvakaita the thief on the cross akapiwa andika, but vanhu vese vari into these 3 vane zvavanoita. Mbavha yakashanda pamuchinjikwa kuti yakamirira Jesu andika kuti Adam zvakaita saka unofanira kushanda andika saka iko zvino tiri kuti we are going to the world. Prophet Madungu is now going to the world. Ndapedza kuZimbabwe andika yes Zimbabwe ndicharamba ndichipadzira, but I know going to the world because when kuna na China kuna na India ndika saka vanhu vachaparticipate sezvakaita Rabi andika whether you sina your what unopiwa automatic advanced entry ndoya vanopiwa avapiwi automatic heavily entry because iyo ndiye vafa sezvakaita thief kuti yakangoshanda ndobva yafa inopiwa inonzi automatic heavily entry. But kana uri mupenyu kuti hausati waziva kuti unofarini unopiwa inonzi advanced automatically level entry. Then ye grace ndiye munhu futi anoshanda. Mese munongoshanda, hakuna munhu anopiwa asina kushanda. Munhu wese anoshanda, mabva yakashanda, Rabi yakashanda. Saka munhu wese anoshanda. Grace ndiye vanhu kuti tikuti toda mota nditika, toda imba dzimba nditika, toda mastand nditika maoffices achashandiswa nditika whether uri ku UK unisa mota yako kuti UK tinoshandisa imba yako tinoshandisa because UK favor futi Australia favor futi zvanditika. Then dzimwe nyika dzakaita sana India tichaisa ma embassies edu koko. Saka wherever you are andika saka vanhu vachapatina basa irori andika mota hausi inina andika hatizotauri kuti kwaya mota ngani so far but mota dziri kuuya. Saka please wene mota dzenyu dzishandire Mwari andika munhu anoita zvinhu zvishandire Mwari unopiwa automatic level entry yakuse zvakaita Rabi chifeve. Verenga Joshua chapter 6 verse 25. Rabi chachiri chifeve even pana Jesu Kristu mulineage yaJesu Kristu anototaura na even na Jesu wacho achiti Rabi kwakune zvifeve zvingani but Rabi chakarangarirwa nditika. Saka tiri kuti nguva yekurangarira even kwema sinners nema righteous but vanhu vanopinda into 3 in heaven. 1 tine vanhu vanopinda nemabasa akanaka saEnoch ende vanhu mese hamuzvikwanisi because ukataisa mukadzi nerichiva nezore richiva wachiva saka rume vese hamukwanisi kuqualifya nditika vakadzi makuhwa nezvii hamukwanisi kuqualify. Saka iyoyo tine rule out kuti kuna achaqualify nemabasa akanaka. Only vana Abraham vana Enoch vashoma shoma anditika ndiye mabasa ekuti washandira Mwari zvakanaka nditika vashoma vachaiqualify saka muikwanisa nditika. Then second pamabasa futi ndiye kuti washandira Mwari izvozvo anditika basa raMwari anditika not maworks ako. Maworks are divided into 2 anditika yako yakaitira Mwari because kunonzi marevelation tichanotonga munhu according nezvaakaita. Saka zvawakaita anditi ukashandira Mwari wese moti yakashandira Mwari anditika zvinokupinza futi kudenga anditika because mese tozoti munohura munotadza zvakati anditika but tiri kuti vanhu vakadaro hachari kuti vanhu chitadzai munoramba muchinzi after that waisa you must strive. Ukazotadza weboni we can revoke it anditika haufaniri kuzotadza anditika nekuda zvokuita desperate zvokuti ndoda kutotadza unofanira kuzoramba uchistrive hako vetozata mukastrive hamuzozvikwanisi. Saka tiri kuti sezvakaitwa Rabi kuti akabatsira kuti Israel inde kuti zvakapromiswa naMwari kuti I want you to take Canaan musvike padestiny. So vanhu kuti vanosvika kuheaven Prophet Madingo yakapiwa that mandate. Please mota haisi kune imwe church, imba haisi kune imwe church kupatira 12 to 24 months anditika at least mari yako ikapfuura pa 3000 to 5000 anditika wakuchimira wakuchipiwa advanced yako automatic level entry kana grace. Grace ndevayo kuti auya ari kupatina then kana kuti basa ropera ozochitadza then tozomutora itakupa grace automatic level entry andika ndekuti hausi kudeserve hauna kukwanisa. Munhu akaunza mota tinopa straight pap automatic yake anditika then uri kupatinawo zviri kuramba zviri kuti but uyu munhu ambozamawo but haana anditika then ndopaona
unozopiwa inonzi grace, dzava grace kuti takukupawo but wafeila kumita zviri kudiwa handitika. But anonza motor stand kana kupatina ma12 months to 24 tine ma certain figures atoda 30,000 to 5,000 ndidika unofa kupfudza that figure ndidika. Then anenge achitambira mari kuti ize civil 7 zvaramba kusvika but ari kuzama ndidika ndo anozopinda mugrace but automatic advanced unogara watopiwa sezvakaita rabi zvokuti akazotadza akaita chiende chacho richifewa Israel ana kuita basa nazvo. Saka tikuenda to the world currently as I'm talking andidika. Want to go to the prophet Madunga is now released ndichienda to the world and chisiri kuparidzira maZimbabweans starting next year ndidika. Saka we are preparing for next year starting January ndidika. We are now going to the world ndidika. Saka ma resources ari kushanda ndidika basa ukaisa mota iri kushanda basa raMwari noti ndina ndidika asi mota yangu stand ukaisa aisi yangu ndidika inoshanda ma offices ebasa raMwari zvinji mahotels ekuti vanhu vana vachirara chibatsirwa vanhu vachiuya kuzoona munhu waMwari mahwanova zvese izvo zvandika. Saka iwewe unoisa mota yako stand yako then imba ndo zvatichishandisa ndidika partnering basa raMwari andidika inenge ichifinance basa raMwari lese kukwira plane kuenda I need to go to UK next year ndidika vana Australia nyika dzese ndichifamba ndo zvechishanda izvozvo kusvika ndapedza mission mozodza kuti now tachipedza the door is closed. But kana musati manzi is closed rambai muchinza mota dzenyu mastand muchipatina zvaunokwanisa unotibata andidika wopinda mu that program sezvakaita Rabi akapinda kuti Israel yainopozesa Canaan andidika. Rabi akapinda wakabatsira nezvaikwanisa ndidika ngohaidha vana veIsrael maspies vanga vapinda ndidika ndo vavadzoka vakazodestroy ndidika vava neinformation yakwana Rabi nemhuri yake. Saka tiri kuti vanhu iwe ukauye semurume sesebaba vemhuri andidika hakusi kupinda baba chete andidika because Rabi akapinda iye nemhuri yake nevamwe vakanzi uri kudawa handidika unouya wotiudza like your family it's automatic handidika. Baba vakauya mukadzi wako nevana vako chero even vari vekumasmall house hazvina basa handidika mwana whether ndewekusmall house kana ndewechi vana vako vakafanana the equal to God handidika. Even the court ndo zvavakuita muZimbabwe which is a biblical thing handidika. Vana vako vese tinowadapa handidika vese vanopinda ipapo handidika tikabva sai pachinzi waisa tinozoziva woregister zvinotora 3 days to register handidika. Prophet vanozokuregistra into heaven mastenyi ese wapedza the complete. Kana iri mota ifounza mota ine mapepa akakwana please atidi mota dzakabiwa ndidika mota ine mapepa kana iri imba kana stand kana usati walese kana kuti une mota isati yabhadharwa pedza kubhadhara zvese uya nemota yako ndidika weya nemanames ako chatinoda manames but ari kutanga tinoda nhamba dzechitupa iwe personal nhamba dzechitupa neid yako the original handidika nemapepa acho eimba kana echi handidika then vamwe vese tomuzoda mazita ava handidika tokuitira the process hazvitori nguva unongoona prophet. Then tine vanhu vari kunzi vari kupiwa nemafake accounts vachinzi kune matickets atinomboti kune matickets andidika patwitter handipo currently andidika ndiri pafacebook newhatsapp chete andidika. Saka vari kunzi matickets ari kutengeserwa kuna zvinhu zvakadaro. Kana usina kuona prophet Madungwe please usasiya mota yako usasiya chii chako zvokunzi vanhu vari kunzi matiketi ari kwakati kune fake account yakanzi prophet Madunga isi yangu iri patwitter andidika yakutopa vanhu matiketi vachinzi hakuna zvinhu zvakadaro andidika. Kana waya isusu tinokurisita down andidika as the evidence andidika but hazviri kuti kunyora kwataita ndo zvinoitwa pauri kusvika before even usati wapa tine chitoziva kuti munakati zvine zvatorekodwa into the heaven andidika. Pano zvinorekodwa on earth but in heaven patati 3 days in process takurekodha in that andidika. Lese kana kuti wazofa uri kugwera andidika the church yakura andidika haukwanisi kusvika uchona prophet andidika ipapo but munhu wako wafa andidika automatically andidika nekuti wakaregistrwa andidika zvinobva zvatotrigger unobva wati escorted by the angelics kuti wakuenda into the paradise andidika zvinenge zviri automatic that's why chinzi automatic uchingofa andidika because church ichakura zvokuti ndisanda kuona maybe musokufa kana ndizoziva kuti wazofa wazodii nguva yako yakwana yekuti uchibva panyika andidika zvinenge zviri automatic andidika nevanhu vese vaunenge vakaisa. Saka pakupinda mhuri yako yes it's guaranteed. Ukaunza mota kana iri mota straight andidika any type kana iri stand kana iri imba it's straight nemhuri yako iwe unopinda ndidika but kana iri partnering ndo zvinotora 12 to 24 months tichiona kuti wapfuura 3,000 to 5,000 yako but ukakwanisa kuva necash inosvika 3 to 5,000 cash unobva wapiwa straight andidika iwewe nemhuri yako andidika. Saka sezvinoita vana Nyaradzo unogara waprepare garawo maprepare kuti zvinozofambira zvakanaka because tichazvitaura futi izvozvo tine nyaya yemabirthday tichazvibata izvozvo rikanobva nangoibata andidika kuti birthday hapana chakaipa kucelebrate but zuva rinofanira kucelebratewa it's kufa kwemunhu andidika hatibvumidzi kuchema it's a sin mukachema munhu it's a sin
munhu akafa ndozuva rekuti takufa kupemberera mabasa ake handitika saka we celebrate but kana aisaita zvakanaka haticelebrate handitika tinoita inonzi kusuruvara handitika nekupower handitika yekuti no, it's a sin amubvumidzi kuchema, especially a righteous person. You must celebrate. Handitika mona zvinoita vanhu venyika zoti lese munhu was a prostitute vane vakapfeka hembe dzavo vachifara vachidi ndozvinoitwa handitika you must celebrate musi unofa munhu sezvinoita panozvarwa munhu you celebrate birthday remunhu you celebrate saka munofanira kuita macelebrations kubva munhu achizvarwa mabirthdays ake but day rinofanira kucelebrate riri biblical rinonzi it's a must kufa kwemunhu handitika but anonamata asinganamati tinoita look power handitika zvongoti munosuwa chete handitika but hatibvumidzi kuchema mamatiza haabvumidzi it's a sin. Maybe vatari vedu vangade kuziva kuti zvirimo here mubhaibheri kuti vanhu munofanira kufara musokufa munhu zvirimo here right Paul anoti ndarwa kurwa kwakanaka ndakuenda akuoneka nditika ndarwa kurwa kwakanaka nditika I'm now going aita a soldier afight nditika ndarwa kurwa kwakanaka saka munhu arwa kurwa kwakanaka why do you cry nditika and munhu aitwa promoted from earth to heaven saka why do you cry saka munhu anonamata akafa hatichemi we celebrate saka ndizvo kuti parufu kwanzi vanhu musadya nyama aiwa munhu akafa please unzai nyama tiche tikafara nditika madrinks zvifarai harisi zuva rikuchema nditika munhu afa izuva rikupemberera kuti akarwa munhu uyu tainamata naye akabata zvakanaka pamberi pamwari nditika akati zvakati kuchecha nditi akaunza mota kuchecha akadai nditika tinofanira kutodya nyama inotoda kutodyiwa musi wacho madrinks zviya nditika wawa hazvibvumidzwi yes nditika but chikafu ijai makasununguka mukatora smart yenyu makadi moyatomupemberera because zvinomubatsira kuti afambe zvakanaka nditika mukasuwa like tatikana simuchiri kwa muri kusuwa zviri kumudisturb but anofanira kudisturb because anga asingafambi zvakanaka nditi lese munhu was a prostitute zvamunoziva hatibvumidzi kucelebrate nditika saka pamuri kufamba muchiimba nziyo dzechecho muchidiwa nditika ndo zvinodiwa zvinoita kuti afambewo zvakanaka munhu iyeyo nditika even maangelics anomutambiro zvakanaka because chasungwa pano chasungwa nekudenga nditika saka ndo zvatinoita saka izvo ndo zvatakatenderai nini naMwari kuti amufanira kusuwa munofanira kucelebrate nditika muchitoridza utaviga munhu moti go brethren handitika monyatsomuita zvakanaka moti we shall meet again in heaven handitika zvapera handitika ndo zvinoitwa chaizvo zvatiri kukudzai noti zvokuzviwisira pasi muchirola muchidii aiwa hazviko zvese zviye hamubvumidzi kuita izvozvo munofanira kutocelebrata saka nawo ndo basa ratinaro iroro rekuti mota dzenyu unzai vanhu dzimba unzai vanhu machii unongouya unotibata pawhatsapp yetu pitonyatsotaura hadzisi mari dzaprofeti madungwa nditika inyaya dzokuti toda kuti tifinance the second coming of Jesus Christ saka be part of that zvinokuendesa kudenga sezvakati rabi ndobva arangarwa nemunhu wake mhuri yake munhu wandiye akashanda saka ukashanda kana baba kana mai kana uri shirikadzi lese kana kuti hauna murume but unongoitiraka even hatisi kuti baba chete kana even mai handitika kana even lese kana kuti vana vako rubereki vakaroorwa vakadini unokwanisa kuvaitira iwewe wega vana vako wega nditika even vakaroorwa kadi unoya kuti vana vangu ava nditika lese munhu wakuma 70 years nditika vese vakaroorwawo unokwanisa kuvaisa vana vako mhuri yako vagadzirira vakwanise kuzopinda heaven saka ndo zviri kupindisa vanhu kudenga zviri so easy ungasarawo varume uri kuenda ndataura ndikati varume lekufaya it's not easy handitika saka ukatadza kupinda pamukana uyu lekufaya inenge yakakumirira because inini now I'm now ready ndauda kuparidza ndichienda kunyika dzese vana India vanani vari kunana UK tibate please we are ready to come ikoko kuda kuti next day by January kutanga kutravel vari kunana Australia vana Canada tibate tipinde ipapo vari muno muZimbabwe unzai mamota dzenyu mastendi takutanga process yacho yakatotanga izvozvi alright it's yes ani muriona kuti since 2016 tiri paZimbabwe iyi yanga iri short one iyi yakati rebei saka handizivi pandakataura pandakatanga 2016 kuti ndiri pa 20 to 40 years anytime ipapo ndine ndapedza but inenge ndapedzera ndokuudziva kuti ndapedza basa raMwari as well the moment ichaita kuti nepesi yako kuti ndichafamba sei kuspread the word to the whole world handitika evangelism yangu handitika chababhadhira magrounds handitika chada kuita zviya handitika zvese izvozvo ndo zvazvinenge zvichiita mota idzodzo dzichishanda mafinances zinenge achishanda imo muchipiwa udiyo kuti mupinde kudenga handitika only to our church to prophet madumbe not any church handitika yes nemamwe machechi vari kupatinawo kuti wana achito zveend time achitochi yes but not to any church like AFM yakurova the second coming of Jesus Christ but amuisiko kumunisa to this one iri registered by heaven because ndokuti zvinenge zvava automatic saka munhu wese unounza kuna prophet madungwe straight unoona prophet madungwe angosii kwese kwese handitika but kana chechi yazokura ndichazokuudzai maembassies ekuti munoenda munosiya
vanhu vakati ndiwane kutrade the process vari ma-representatives aprofeti Madungwe and vane vachitozikamwa zviri officially nechechi handidika musangoendisa kwese kune vanhu vari kutobira vanhu nezita redu handidika especially nenye vanhu vatotanga kubiwa vanhu vakutotengera matickets atamboti matickets vanhu vatonzunza imota yenyu unoona paprofeti Madungwe kusvika ndazotaura kuti now tane ma-representatives akati neakati toisa manhamba acho ema-representatives nemabranches acho kana kuti Bulawayo ndikuisa kwakati but so far kana uri Bulawayo unouya nemota yako kuHarare kana uri paMutare unouya kuHarare nemota yako kana uri kuUK unotengesa mota yacho wonza mari kana pamukuru kana paWestern Union yoya iri mari wotengesa mota yako bhozi asi kana tichida tisinokuudza kuti chichengeta kuUK tada kuishandisa iri koko tisu tinodecide as a church kuti property yacho saka these are church property we are not poor please handidika ndinofanira kudenga handidika nyika nokuzara kana zvese ndezvaMwari handidika but tiri kukuitira kuti mupinde kudenga handidika this is the chance une family yako woziva kuti wava safe wakuenda kudenga. And a prophet, I'm not poor. Prophet, I was poor. This poor, handikwereti, I'm not a beggar. I'm the richest man on earth. All right. So prophet, vanhu vandade kuziva kuti iko zvino makarelease here the righteous church. Yeah, the righteous church. Makasiya matuudza manambers avana tinonyadzofara nawo. Saka takunzoti iko zvino awedzera here kana kuchadzika. Iyo zvino akadzika zvakanyanyisa. But tichataura. Regai nditaura the righteous church toona kuti Genesis chapter 18 pakaparadzwa Sodom neGomora handitika toona kuti Mwari vaitaura naAbrahama God visited Abraham handitika vashanyira Mwari saka vanoti Mwari haoneki aiwa ndiwe usingaoneki handitika no man has seen God handitika inini I'm more than a man handisi man handiweregerwa among men and very loving commanders otoona Mwari naye but I do not call me a man I'm more than a man no man has ever seen God Abraham was not a man because akaona Mwari Jacob akaona Mwari akatoresera naye he was not a man because akatanga Israel yes vanenge tiri vanhu hatisi vanhu isusu we more than tiri maiveri delegates handidika saka this month righteous church yedu inomira zvakanaka vanhu vakatadza vanhu havasi kuteerera like zvatitora kuti wene mamota dzenyu mutoti Madungwe ada kuturura mari dzedu zvoita kuti righteous church idzike usingaiti Madungwe ari kuti vanhu vanodenga kuna zvinhu zvakadaro saka reti hamuna kuteerera prophet Madungwe reti yakadzika zvakanyanyisa Harare yes 7 and my family kutoparadzwa ipapapa thank God kuna prophet Madungwe ndakati kumirira the earth because Sodom yakaparadza because pakashayika less than 10 mukana pakashayika less than 10 a city must be destroyed that's the law of God but not by fire sezvakaitwa Sodom handidika because utsinye kuparadza nemoto saka hatibvumidzi kuparadza nemoto but we must do sezvakaitika pakaita covid vandakuudza futi amnotorera prophet Madungwe 2016 vakati Madungwe anopenga takakurorai necovid makapera kufa naAmerika kaita sehuku so vanhu vachifa because makatadza kuteerera futi muprofita especially kusateerera prophet Madungwe zvinokuendesa straight to hell handidika kutadza because if you blame the Holy Spirit handidika blaspheme the Holy Spirit even not listen to prophet Madungwe it's straight it's a same law zvandataura becomes a law because I'm a heavenly delegate handidika because ndikutaura inini I'm equal to the Bible because vandikutaura zviri equal to the Bible handidika zviri equal to the Holy Spirit zvataurwa nemweya mutsvene saka kunditi Madungwe anopenga it's straight hell hatina basa nazvo saka kunyuyo kuna muzero kuvaitoti Madungwe anopengero vese havatoti gamuchirika ivavo ende asati asvikako ende zvivi zvavo ndo vanoita zvema-same marriage murume nemurume vandopinda mastreet vachidemonstrata kuti aiwa totoda kuti murume nemurume varoora neiright yavo saka nyuyo ikanga iri pa00 handitika saka hapana yakapfuura 10 saka Sodoma yakaparadzirwa because less than 10 saka city ikaita less than 10 saka mototenda prophet Madungwe ayapivide varume ndakamira zvakasimba this month pandaisikoto kuti Mwari chiregai kuvaparadza because tiri mugrace period ndo ayapived via the grace ndokubva but mungadai muHarare musina kana munhu izvozvo maangelics andachitaurai mungadai makapera mese chero kutaura nemi futi nevakunditeera mungadai mese zviri zvitunda izvozvo apo pa7 panopinda vanhu vashomashoma hatizobvumidze kutaura nemasta but vashomashoma but ine am not counted among that handisi pamarighteous because I'm the heavenly delegate andiverengepo saka mungadai makaparadzwa vanhu vakasara vachava ndo vanenge vakapatina here vanenge vakaunza dzimba dzavo nechichi no hatinedi kuzotaura kuti vanhu vakaita sei but vane zvavakaita vane zvavakaita zviri special handiti vane zvavakaita saka righteous church this month yanga yakaoma because one I'm not teerera prophet Madungwe 2 I'm not teerera mapoliticians they are the preachers also vafundisa handiti because varipo
to imply zviri kudiwa naMwari. Anditika mutemo ari kuisa kuti musaba, anditika iko zvinokaba government yeZimbabwe inokupanisha, anditika saka makasatera mutungamiri munyika mutemo ari kukupaya, anditika imhosva futi because ari kutoparidza shoko raMwari kuti musaba, anditika vachisa maprisons avo vachisunga vachiti vanhu kune mbavha dzarura kwakati vakati vari kushandira Mwari, they are preachers, anditika because preachers vari kubvisa vanhu from the scene, anditika even the government ndo zvairi kuita. Saka vanhu havasi kuteerera mapoliticians, then munhu wamwaya ari kutaurwa pa especially prophet Madumbe, anditika so the righteous chart yanga iri very low zvokuti iko zvino hapana kapfuura 10, anditika hapana kunze kwecity chete yaprofet Madumbe chete, anditi ndizvo city yaprofet Madumbe. Let me check for you. Prophet yedu church yedu ndo yakakwanisa kupfuura, I think ndo yakakwanisa kupfuura, but dzimwe dzese handisi kuona. Harare ine 7, Bulawayo ine 3, Kwekwe ine 9, Chitown ine 4, Mutare ine 2, Masvingo ine 1, Zvawane ine 8, Norton ine 6, London 0, New York 0, Berlin 0, Kiev 0. Yedu haina kuiswa, but yedu inopfuura, yedu intosvika kana almost kuma 2000 tafiga iripo remnant. Muchingochuza nzvimbo dzakaita sana Chitown muchisiwo dzingana naGoromonzi Alright, the reason yatinozviitira ndekuti tongobudisa macities mahombe, anditika macities mahombe, yes, vana Chitown mamwe atizobuditsi, atitangobvumidzwa especially mumabig cities, because mukaona Harare yakadaro vati muwana Goromonzi ivo vachitori vasho, saka tingobvumidza mabig cities ndo according to the law tinobudisa pane vanhu vakawanda kuti muone kuti zviri kumbofamba sei, vanhu muri kutadza sei, because is there to help you kuti vanhu muone kuti how can we mend our ways kuti tifadze Mwari, anditika so righteous chati maifanira kudestroywa. So thank God to prophet Madumbe, ndakakumirirai, but ndonasazokumirirai kumberi zvangu ndikada, but I promise I will always stand for you. Ibasa rangu rokukumirirai kuti zvinhu zvikuitireiwo nani, because I was sent to save the people, so ndo basa rangu, saka I will continue to save the people. Saka now takuenda to the world. Munozoparidzira ngoprofeti kana mukasatimiriri? Ndinoparidza in heaven izvi, handiti I'm the heavenly delegates. I go to heaven to worship, saka handina dambudziko nokuti ndamira kana kuti mafamisi magara muchangofa whether munhu agara achafa, munhu akasikwa afa. Prophet, pane nyaya yekuti Christ was both fake and original, maybe vanhu vangadekunzwisisa kuti zviri kumbonyatsotaurwa apa ndezvekuti kana muchiti Christ was both fake and original. Alright, tingati God is original only nemaangelics, anditika munhu wenyama is not original. Jesu akatozvarwawo, let us create a man on our own image, anditika own image, it's a photocopy, saka it's a fake. Adam was fake and original also. So tine two types of groups pavanhu vacho, only maangels ari muspiritual body ndo anonzi original naMwari. Christ wakatopinda mufake and original because akatouya panyika akazvarwa akatora body zedu, body yedu, let us create men on our own image, it's a photocopy, anditika iri kungotry kungoresemble zviri Mwari, anditika but I see a body yacho, anditika saka now Adam was fake, munhu wese ari panyika is fake, but tino vanozota fake and original, kwozoita vamwe vanotoramba vari fake zvachose, avatombofaita original people, vanoramba vari mazhingizhongo svika vatofa. Let me explain, anditika Adam was fake and original, anditika because Adam was fake pakuti akasikwa achifotokopa Mwari, anditika but was original kuti akararama life yake haana munhu wakakopa, saka ndo panozobuda originality wavo. Prophet Madumbe is fake and original. Pandiri fake mukanzwa ndichiti ndiri kupadza second coming of Jesus Christ, I am not the first person to preach second coming. William Marion Branham preaches FM muri kutoparidza izvozvo second coming, saka mese muri mafake, anditika because zviri kufanana, anditika but the originality ya Prophet Madumbe ukanzwa ndakuti the evil army command, anditika hakuna akamboita the evil army command, I am the first one, saka ndiri original. Adam was fake kuti akasikwa in the form of second coming of Jesus Christ, anditika Adam anditika in the form of God, anditika then Jesus Christ wacho panozoitawo panonzi is fake, anditika Adam was the first Adam, Jesus Christ anonzi the second Adam. Read 2 Corinthians chapter 15, anditika panonzi Adam, he was the second Adam, Jesus Christ, anditika saka even if he was the second akakondinya basi. So ma Christians were fake,
hatina zita tinonzi Christians because we are like Christ. Takafotokopa Christ, saka we are fake. Christ ndiye fake, ndiye original because ndiye Christ. Andika saka Christ was fake in the office of Adam. Because zvakatadzwa naAdam Garden of Eden akadefeatwa na Satan Adam. Iye akadzoka achikondinya nebasa. Andika in end time ndikondinya basa raDaniel na John the Revelator. Saka ndiri fake ipapo. But down to the heaven and command ndava original. Andika saka tine vanhu vashoma vari fake and original, like Christ was fake, even Adam was fake and original. So Christ, and in the Christ party yake, he was original. But achinoreversa zvakaitika muGarden of Eden, vasomjani vanonzi achifa he descended first achina to the lower parts of hell, andika ndovanotora makeys of life and death ndokubva adzoka. Vanonzi naMatthew vakaonekwa muJerusarema achifamba, Matthew achinopera vakaonekwa muJerusarema mafirst fruits akadzokwa nawo kuhell, andika achinoparidza he descended kudzika, andika ndokubva aenda anga in the form of Adam, so ndopa ufeki wake. But in the form of Christ he was original. Because ndiye chitangari the Christ, akunomwe Christ, and he was. But in the form of Adam, and achinoreversa zvakaitwa muGarden of Eden, Satan pakadefeatwa, and because even Paul anotomiti he was the second Adam. Saka kana ngari second Adam, angari fake. So Christ was fake and original. Prophet Madungu was fake and original. Then tinema fake people. And let me explain. And ma fake people truti vanhu vekuti haana originality yake. So that Prophet Madungu wakatiko zvidu muzoti kanzi akaenda kudenga the Prophet Madungu, Reverend Commander the Prophet Madungu, I am not fake, I am original. But ikati ndikupadza second coming ine vakaparidzwa naDaniel ndo akatenga the pioneer, nditi vana Joseph ndo vangari maoriginal, isusu tava mafeki, anditi tikuteera basa revakaitwa nevanhu, anditi saka ndiri original and fake. But tine mafake people ende ndo vakatowanda ndo rudhende. Mafake people ndevapi? Vanhu vekuti ivo havanawo chavo chavanokwanisa kuita chinyuwani. Andidika let's say muimbi unonzwa kuti muimbi zvavaneti chakada charamba is original, because hakuna munhu akaita charamba, ndiyakauya achitoriwa zvemuseva, andidika baba manyoreke ndokaicha zvemakeyboard. But vamwe vese vaimbi vari kutedzera gospel vakura makeyboards varudi vakutedzera baba manyoreke vafeki, vanonzi mafake musician, andidika then uimba nonzi fake and original manyoruke, andidika because kune vakatoimba kudhara futi, saka kutoimba kana tokatedzera umwe munhu. But uchiona honesty sevakaita duterere is original and fake, andidika kuti akaimba duterere, andidika kura kuti atedzera mwe akaimba, but kuti his style yekurora maoko yaari kuita chichichi hapana munhu akambozviita, anonzi ava original mukati imomo. But kuti akaimba achinzi is fake, then pakuzoti style yake akunzi original. But unoona kuti anonyatsotedzera charamba zvemuseve is fake, because zvakatoitwa nemumwe munhu watoo fake, saka it's a fake forever, andidika sezvakataura kuti tongai mwoyo ngatibati, andidika tongai mwoyo akatanga ari fake, andidika achitedzera nenati dembo, andidika watinzwa dembo paari pakazoburitsa na muchina mombe anga originality yake. Saka tine vanhu vakatodaro kuti even urikutedzera kana kuti property wakasiyiwa imba nababa ndio yakugara kusvika wafa uri fake, iteyo yako imba kuti original, andidika vision yako. Saka vese vasina mavision, andidika kana kuti munhu arikushanda pacompany is fake, because ari kutedzera munhu akati kuda kuita company yangu uri fake, because hauna chako chawakaita chokuti noti ichi ndakatanga, kana usina chako chawakaita in life you are fake. So vanhu vazhinji vese vafake, vashoma ndo maoriginal, like isusu ayo haisiri maoriginal, although tiri fake futi woku but tiri original. But kune vanotori fake, even Christ wacho was fake also, kana kune vanori fake totally yekuti unonyatsona kuti this is hapana kana zviri peningori fake andidika. Saka imbi kana chikubasa kana chindataura chitanyadzana tungai mwe, andidika kuti pakatanga achiimba he was like Dewa, he was fake, andidika azoimba. Then tine vana vemusician zvino kuti Dewa afa nachibatiro afa ngouya achiti vese vachivereki mafake, because vaikuti raitedzera mudhara maybe dressing nevoice nechaachatovereki mafake, andidika. But vadasena tutere, andidika vauye zvane vaimbi vesekula, andidika unonzwa munhu wese zvinango akutedzera aleki macheso zvimabhesi zvezvekuti chibhesi ifake musician haasi original, because you must bring your style, unozati no this is the style of ningi, andika so zvaita vaimbiwa kudhara. Chibado rainyatsovainzwa this is Chibado, this is James Chimomba, andika this is Marshall munhu mumwe, this is Leonard Dembo, this is Paul Matayi. That was original, andika munhu anga original, andika Zimbabwean vakaitanga nongari original, vese vakutera hadha fake. Saka vazhinji murikuona vazhinji they are fake, ndo pazviri kutaura. Saka my most successful people ndo ma original and fake.
but not mafake hapana kungoperekedza vanhu kurarama chete zvavanoona vakatanga kuenda kuuk kuti vakaona torit kuuk kwaita mari kuoverseas vakaenda ndivanga vari original vamwe vese vakuteereka zvinova vese mafake zvachichizoti mazimbabwe ndatsara south africa usina mari bonzi mari fake makateedzera fake bonzi kwazona pakuswa fake handitika pasisi vanotanga maoriginal mapioneers kuti vari mahandi south africa totengesa madhoiro handitika ndovakaita mari kudhara kwete makuzoteera kudii makutiratira kuti zvakati zvisina mari zvova nezvinhu dhara vanhu vakatanga kuwesta zvimunyaka zvezvia zverimwe stone rekuti zvimuka kana chichi zvimaraino chichi zvinosopoti zvimaipoti zvinodiwa nevarungu zvezvendiri vakazvitanga vakaita mari but vakuzoteedzera vasina mari because mafeki so mafeki ndovanhu vari kuti varume dai kana kuti zvinhu zvakaoma dai government yati because vari feki havana chaunokwanisa ukakwanisa chako hazvina basa negovernment iri kutonga whether uri kuamerica kana uri muzimbabwe ndakataura ndikati vanhu supporte mawinning team so kana munhu achida kufollowa politics too much isi feki original basa nezvekuti kuri kutonga zvakauzatozvitira zvinhu zvake so kwanana danyoga rakateera news story vachiti politics mafeki vazhinji because vari kuzama kuti zviite but be original if you want something because vaimbi kana uri muimbi kana uri webhora nditika Messi was original because akaine new style yake Ronaldo was original but Messi so munhu wese unotanga uri muphotocopy like Christ akafotocopa Adam anditika but akazopinda muChrist yake ndobva asiya maChristians mese muri fake because why muri maChristians like Christ amazomuita like Christ anditika so muri mafake original ndiye Christ wacho because muri ngofollowa zvaChrist saka muri fake futi anditika saka vazhinji maoriginal anonetsa kuwana only vakati usina profeti madungu vana duterero muoriginal because vari kuunza zvavo kwanza nditi devil command hakuna munhu akambota devil command nditi hakuna munhu akaita devil command I am the first and the last saka vanhu vakadaro tisu maoriginal although tine kaufeki wokamwe but kune mafeki chaicho kunati haya ndo mafeki 100%. Alright, Prophet, pambotewa nyaya kuti supportai winning teams. Pane vambo vauya pandiri apo vachimbobvunza kuti Prophet vakanyora musi wa 7 August 2022 papa patwitter yendo yenyu mukataura mukati support Arsenal, it's winning the league this season. Saka vamwe vacho vambva vati ko yakarohwa 1-3-1 saka ndisi kunyazozoti zvakafamba sei saka vanhu vada kunyazonzwisisa. Alright, let me clarify, let me explain. Ndakamboya pano ndikataura nyaya winning team. Ndikati isu hatina team yatinosupport. Saka why do I contradict myself kandirini? Because ndakati Real Madrid ndio yakawina champion last year, ndio yatikusupport nditika. Team yawina sasa zvakaita team yakaro Arsenal ndio yamufika kusupport ndio the winning team. Saka why ndichizo contradict? Kurata handisini. It's a fake account. Inini handisipa Twitter iko zvino. I fake account yakanzi Prophet Madungu. Mona kutora picture rangu ongonyora Prophet Madungu akutovhura akutonyora and they are tarnishing munhu waMwari. And vavenga nobva pekuti batira kuti muri kuona maprofeti madungu ari profita sekuitika nambotaura izvozvo ine nditi ndakataura ndikati support the winning team yakarova Arsenal chino team yamufa kutosupporta ipapo anditika not Arsenal but it's a fake account anditika saka vanhu vari ngoti chavaona especially retail please do not believe every ndanetsa nomwe munhu andakabloka nezuro akasvika nditi yeah the prophet of doom makaprofita nyaya Arsenal ndakambloka kawanda ndikamuti dai wabvunza and I shouted back at him because haungasvika uchinditi prophet of doom chinhu chausingazivi because written haukwanisi kuzva kuti ndini anditi zvava pafoni unogona kuuya maybe ndakati pasecretary but ndeyamwe nditi ari kundimiririra nditi it's my right anditika vanhu vari kuvhura maaccounts vapedza daro visa maadverts avo voadvertisa vakutowana vanhu vari kuvafollowa vashandisa zita rangu like that account anditika dzinenge 3 to 4 maaccounts ari patwitter ari kuoperata this yakambooperator account yange yakanzi real prophet madungwe at madungwe riwa anditika haisi kutombooperata ndingooperata Facebook yakanzi Prophet Madungwe church page and talent Madungwe Instagram futi ndakavhara saka vanhu vari kuti chavaona paFacebook kutonzi Prophet vataura vanongotaura zvebhora how on earth can I focus handinongoteereri bhora ndikuzichiri kuasina kutambira asina ntiyairi hatana basa nazvo I focus nezvinhu zvekuti vanhu vaparidza second coming of Jesus ndozvandiri handiteerera mabhora sachiti support the winning team handimbozi kuasina kunanya rapedza kuteera bhora kudhara that more than 5 to 10 years isina kuti follow a bora saka handitozvizivi but problem yevanhu akaona pakuso picture yakapakanzi Prophet Madungwe
ndosaka nditi vanhu munopa church line anditi pa church line vaipa 0776 anditi 231156 unonyatsobvunza kuti ndini here because apo tinoziva kuti fona kana wanetsa tinokusira audio ya Prophet Madungu kuti chiwe kuoffice ukaona munhu achiramba kusangana newe is a fake account anditi kana ariye toda address yenyu anditi Prophet Madungu sinoti tinokurudzira kuti hatitori kutaura munhu pafoni tisingazivani uya one on one either kumba kwangu kana kuti kuoffice kana achitotaura but inosiya vava munhu yakanzi Prophet Madungu mubvunze kuti tipei address yako uriwo kuti munhu anoramba even vana vazhinji vari kurwa mari nemunhu iyeye anditi vachinonzi ndiprofeti saka anombotaura izvozvini unopa namba dzedu pa 0762311156 anditi wonyatsobvunza kuti ndimere because munhu anongotora picture rangu anditi ona kuti Prophet Madungu anditi akutonyora zvanonyora achinditarisha zvoita opposite anditi zvanongopereka kuti sanyema automatic advance entry iye akutoona kuti matickets anditi akutotarisha akutoita zvebhora ari kutry kuti awane kumaketa zvemabusiness zvake anditi but kuti amakete aroda zita rangu anditi but vanhu vachititarisha but takataura tichavadhila zvedu navayo hati mirai zvenyu ione day zvedu haisusu slow to anger zvedu but takamupa warning yacho tikambovapa kuti igrace tikumbati ayoka siyai zvamuri kuita havasi kuda but hachatila zvedu navo nditi saka do not ever believe chawangowana anditi panamba idzodzo hadzichinji namba idzodzo dzangu anditi pa 0776231156 let me repeat again pa 0776231156 unouya panhamba ipapo wobvunza because nechinhu chandisika ndechekuti semunhu akauya nezuro wosvika wakutoditi prophet of doom nechinhu chawana chandisireni aiwa handinokushauta back Jesu akarova vanhu muchechi because vakaita zvavasingadi handidi munhu anouya achindituka even chirowana nyedu usingabelieve please endinokubhloka ene ndiwazvibhloka because hauna right yekututuka ndine right yekunamata the way andada kuchaina kune vanhu vari kunamata zuva kana uda kunotuka enda unatuka kutuka munhu ari kuzviitira basa ramwari maindia runamata chimufananidzo zvauri kuona enda unoparidzira vatuki tione kuti vanotendeuka here kana uri kuda zvokuparidza kuti kuya uchindituka inoda ndituka handinokutuka zvasatokaona zvokuti wegaka unonozvisungirira because I don't tolerate nonsense handidi munhu kuya uchindituka pa chechiraya vafanira yandakazvitengera aiwazvi I'm very commanders handidi zvisina basa kana waya pandiri please be serious handiti handidi zvokusira ndiwestera time yangu kuti unozondituka aiwa tinokutuka zvokutika atituka tinotuka iraiti yako because you reap what you sow ini kandituka ndokutuka handitombokunyari enda nabasa ndinokutuka zvokuti unonozvisungirira because handidi munhu anondijairira handidi zvokujairira because handina munhu andatadzira ene ende handina kufosa tuya ndaise namba dzangu handiri but hazvinoti wakuya uchindituka aiwazvi handina chinda kutadzira saka vanhu please do not believe whatever you sow especially written I know this is video ndini handidika but written anotora picture yangu otoona Prophet Madungu autooperate ndika akawandisa mafake accounts handidika but munhu usati chawanza kuti ndini kana ukazvitaura uri kumba kwako no problem but kuzouya uchindituka kuti prophet of doom sezvakaita munhu nezura nditi ndakapedzera handiri zvisina basa rese hey prophet of doom tanga waclarify kuti ndini here cheveni ukanzwa kuti ndini hauna right yekundituka ndonzira ndikatsadza Joshua kati ndasarudza nzira ini mhuri yangu munhu wese ane right to choose ndozvandachuza ini ndozvandoda it's my life it's not your life create your own ethic kana usingadi nezvangu handiti kwaunonotonga ikoko not here in Zimbabwe the government of Zimbabwe inondoremekedza chiri netinoremekedza mwanzo achituka government yeZimbabwe vakanditi ndiparidze ndikatoona government of Zimbabwe one on one ukanidza kuti freedom of worship mutemo watakaisa namatai prophet hapana munhu anofanira kutokutukai next time chatosuwa vanhu zvangu anenge andituka ndobva ndakusuwa imhosva yebhozi wekutuka munhu haana chakutadzira namba dzangu ndikakupa zviroti une right yekundituka ndakutadzira ichi kunamata kwangu kune basa reine asi ndikakuti uya kuchechi kwangu by force nepfuti ndituke bhozi ndiri kukuzvinyira but handambokuti uya ndikuti vanotenda kwatiri ngavauye handidika saka kana usingatendi please gara kumba kwako gara kuchechi kwako saka raisha chati chakazokusevhai mototenda inini Prophet Madungu kuti munge muchifamba marodhi bese vanhu saka zvokutisora muchiti Madungu anopenga ndicharega right pane chimwe story tinde futi aiwa tatosvika kumagumo kwechirongwa chedu aiwa machabasa nekuuya kwamaita tinokutendai zvikuru aiva zvinjimira havachatombosvita I think kuti fake account iyoyo kuna vachachava tosiyana nezvako but aiwa tinotenda ndofunga vanhu vanzwisisa kuti tatachizama kuti dii dzakasiyana pane grace pane automatic ndiyo akafa then pane advanced saka vanhu ngatitishandirei Mwari we are going to the world ukasara wasara
varikutoenda vanhu vakaona rabha achidaro vanhu kuti rabha anopenga but rabha akatoseiwa so vari kuenda takutoenda vari kusara vachisara saka tibatei tikubatsirei mwari vachikutorai zvakanaka. May God bless you all. Vadama 1-on-1 munouya tinokubatsirai. Hakuna anoona profit anoita remain the same. Vanorwara vanopora, aiwa cancer inopora, AIDS zvese tunamatira zvipora zvinhu zvidiki munouya. Kana kuda kuchechi please uye every Sunday. Totanga na 9 chipedza na 12 mutown. But unopinda verification please first tombokuona hapo isusu atidi zvemunhu anozvitira zvisizvo kuchechi kwedu. Saka unopinda tokuudza kana takupa address tapedza verification kuti chiuya tokupa address. Saka address yapi munhu zvokumhanya ndidika but tinoita every Sunday unouya. Kana during the week unouya but you do not see man of God empty handed ndidika unouya ne certain amount. Kana iri during the week kana iri Sunday unoya offering yako then toita mwari vachita zvakanaka. Like this Sunday totori nenyaya yakakosha tikulauncha the month of part 2 the month of receiving in abundance. Vantu vati vawane motor bike vanhu vawane zvauri kuda izvozvo ndidika. Saka please uye kana uri kuda basa uda marriage uda chi. Saka tine the month of September the month of receiving in abundance. Tikatolenja ne Sunday nezuro Sunday tikurwa part 2 yacho ndidika. Saka kurumidza uchibata tizokupa ma directions but vanhu vari serious because tikaona kuti kuda zvokutamba hatukupi handosaka achitika verification kuno mwana ada kuti kuwestera time yako andidika. Saka ndivani kuti hatizopi. Saka uyai tuiloncha yakatolonchwa part 1 Sunday kulonchwa part 2 akona kuti very powerful prophet madumwe ndinoparidza vanhu vanonasa kuti apa tuna ma events anoitika pandiri but I can preach I can prophesy I can deliver. Please uye umboona mwari wangu zvinoitwa namwari wangu mwari achitira zvakanaka. Saka panhamba dzandataura dziya ndo dzamunouya pa 0776231156 ndo namba dzangu but pa Facebook ndiri prophet madungwe anditi ndiri talent madungwe na prophet madungwe church. Then pa Twitter andipo please nepa Instagram so follow my fake accounts. May God bless you all. Amen. Thank you Prophet Nebuya. Thank you very much. So we have come to the end of our show. This was practical Christian conversation. Tanga tina Prophet Madungwe vachitiudza kuti vakaperekedzana sei naMwari kudenga uko. Anyway, we have come to the end of our show. Until we meet again. Big businesses do not advertise because they are big. They advertise because they want to reach potential new customers. Advertising helps you move your goods off the shelves. Brand visibility engraves your brand in the hearts and minds of your old and new customers. SlyMedia TV has a package for everyone, big or small. It's called Everyone Can Stream. Corporate events, weddings, churches or funerals, we stream it all. We take your product and event to over 326,000 followers on Facebook and 96,000 subscribers on YouTube. We cross-post to over 6 pages with a reach of over 1 million followers from as little as $100 per hour. We give you the desired global reach. Call today for a free quotation. 263-772-863-484 or 263-775-964-849 or 263-773-761-800 or email on slymediastreaming@gmail.com. Sly Media TV, building bridges.